mutsangwa ziyambe nakazembe newewe hamene umwe wacho garwe naiye mudhara nemhuri yake nechii chimai chemanga chokwana mutoko ichi chinenge chakafani njere ichi. Mai vasina njere vanotuka vana vemustriti ava, makaita sei imimi munoda kurarama muri 5? Kutoti nange muchitaura zvana mbuya nehanda mutaura mbuya nehanda vari pavari papapa nemafiri avakaita vachiziva kuti goridhe riri kututwa richiinda kunze vachizviramba. Nhasi vanofungidzira kuti unofungidzira vanozvitendera izvozvo kuti imi muchitora futi goridhe muchindopa varungu vaya vavakasiya vavakaramba. Kulian TV atibatike zvechobu masikati akanaka makadiko maZimbabweans kuno tinofara kwatiri kunoku kumarimuka. Tinonzwa kufara nemadevelopments ari kuitika munyika so far. Tinonzwa kusununguka. That means kana imi vakomana vezvivhitivhiti muchitaurira chaizvo zvamuri kunzwa nezvamuri kusangana nazvo kuZimbabwe, tinonzwa kufara zvikuru. Ndachikumbira kuti tisadiscourageka vazhinji nemamwe maaudios atiri kunzwa ari kubuda. Vamwe vari kupikisa, vamwe vari kutotukirira the Geza revolution vachidiscouragea. Kazhinji kacho kana vaiva kuhondo vanozviziva kana kuti vakanga vabarwa hondo payakazoitika vakura. They still have atingati maremembrance kana kuti ndangariro dzezvaiitika muhondo. Vakuru ava vachitoenda kuhondo kune vamwe vaitopikisa. Mabatirwo ataitwa nevarungu vanga akaipa. Varungu vainetsa, vairova, vakanga vachiabusa marights edu tisingatenderwi kuprotesta sezviri kungoitawo vakuru varipo kuti havatenderi vanhu kuprotesta. Hakusi kuda kwavo, vakagara nhaka yevarungu, asi irombo rakaipawo kugara nhaka isiriyo kwako. But ndo nhaka yavakatogara yevarungu. Varungu vaishungurudza, vachishungurudza zvakadero. We were treated more than a dog. But waitoti ukada kutanga kutaura nyaya yokuti kuenda kuhondo kurwisa varungu, maitonetsana nevamwe vevanhu vachitosvika pakutengesai. But hondo yazopera, vanhu ivavo vamwe chete ndo vakazona kukosha kwazvo. Saka tichisangana nezvinhu zvakati wandei zvinoitika zvevanhu vari kupikisa, don't be discouraged. Zvokusvika pakuona sokuti nyaya dziri kunge dzichitaurwa nevamwe vedu kana kuti kusimbisana kwatinenge tichiita hapana kwakunosvika. Tambonzwa mumwe mufana angaitaura makuseni achitoti vachiwenga havana kana dhoo. Zviri kuitika ndezvekuti vakatotangirwa kumasoja kwacho havawanikwe. Pakanga pachitaurwa politburo kuchipasiswa 2030 yatakanzwa futi hatichanzwisisi manje. Because what we heard ndezvekuti vamutsvangwa vakabuda vachiti 2030 is dead and buried. Hatizivi kuti chakafa chikavigwa chinozomukazve here, Jesus here omuka kumakuva naiyo 2030 yacho yomuning'ina. Saka zvese zvezvo zvinowanikwa muhondo hapana chakanaka chinobuda pasina kubuda ziya. Mukatarisa mamota amunawo aya kuti anake, kana ukawana pavanenge vachigadzira kuti nhai vedu wesimbi inopisirwa iko ikadai, vane vaida kuishepa kuti ipinde mushepi yavanoda. Let us shape. Zviri kunetsa zvacho kuti zvipinde mushepi yedu yatiri kuda isisi. Hatikendengi kuti kuchatsva zvimwe zvichifarika zvichiinda, hatinei nazvo. Isi zvatiri kuda ndezvokuti let us all fight together semaZimbabweans. Tinobuda chete. Nangwe zvikaramba nguva ino
but tisarasa mbereko nokufirwa. Haurasi badza nokuti mvura warima mvura ikaramba kunaya mbesa dzikatsva unotozongotanga futi badza unorichengeta for tomorrow. Let us fight. Totodawo kutoti kana zvinhu zvanaka tiwanikewo tiri vanhu vanotopindawo mumabhora. Munoona mazarire anenge akaita dzimwe nyika mabhora imari, kuwana mari yekutambisa. Isu ungaiwana ipapo chiti wabva kwekubhora kwacho unouya uchiwana mumba musina upfu, ungagozonzi uri baba. Saka nokudaro ngatirambei takashinga, ngatirwei, tiitewo vanhu. Hatisi vanhu kaisu, tinongobatwa sekuti hatisi vanhu munyika dzese. Wangosvika ukataura ndobva kuZimbabwe vanongotarisana vamwe voseka, okay, how is Zimbabwe now? Apa vanenge vapa but kuseka kwavo nokutarisana kwavo kune kwatokuudza zviripo kuti vanhu vatanga futi zvokuti seka kuti havana baba vasina hanya nevana. Vana baba vasina hanya nevana vanorwadza. Waona musha una baba vanongofunga kunwa hwahwa, vanokumwa madrugs, muri ichifa nenzara, muri isina chiripo, hamuna chirimo. Nyika ino yangova bhurugwa rebenzi vakomana. Nyika yeZimbabwe wakamboriona bhurugwa rebenzi? Chero kuda kuritanga kuti unoda kurigadzirisa rinonetsa kugadzirisa because rine svina yekuti ukada kutanga kuriwacha uku rinenge richibvaruka because ragarisa nesvina ero rakutoda kuramba rine svina ero richibvaruka uku uchiwacha, after kuwacha kwacho chazoda kurisona. Saka pane nyaya, nyika yabvaruka uma, but tinotofana kushinga kuti tiidzorere, tiitengere bhurugwa dzva, toibvisa bhurugwa rebenzi riripo iri. Bhurugwa rebenzi rinofana kuinda toita bhurugwa chairo chairo rinotendera munhu wese. Guys, pamwe pacho mungaona sokuti tiri jealous sematauriro anoita vanhu vachitaura nyaya dzana Chivhayo, chitaura nyaya dzanani. Vamwe vanhu vanoona sokuti we are jealous nekuti munhu anoita mari. But all what we want is they must let things flow. Zvinhu ngazvingofamba nenzira chaiyo chaiyo inongofanirwa kufamba nayo, inofamba nayo yokuti they must let money get in muZimbabwe. They must let money come in nenzira yakatendera kuti tigenge tichikwanisa kumecha nevamwe. Because patiri it's like we are in our own world. Pati kuti tiri kuzviraramira tichingova isu. Of which tinofana kurarama nevamwe. Tofana kurarama nema next doors, tichifikisika pavava. Tofana kurarama nevari abroad kunze uko. Tichingofamba nema levels avari, but isu zvatiri takutoda kutosvika pakudzokera kuna nambuya nehanda panguva yacho, because ukatarisa maroads edu haachatibvumiri kufamba nemota, akutibvumira kufamba otherwise nemabhasikoro. Achasvika pakuramba futi kufamba nemabhasikoro kwacho tifambe netsoka. Zvigobuda here vakomana? Kana nangwe ndimiwo makatarisa vacho vari kuti 2030 ndeyaemarson, zvinobuda here izvi? Muri kumbozvionawo here imi vakomana? Kana kuti hameno zviri kuitika munjere dzenyu? Kana kuriko kuryiswa kwacho kuti wangopinda muZANU-PF anenge atoita somunhu wakaryiswa, bva wakomana mupfuwira weZANU-PF wakaoma. Kuryiswa svika mapata semapatire amari kuita waya, makapata kaimi vakomana imi. Muryiswa svika mapatire waya kuti unorega zvinhu zvakangodai. Iwe unobva kumba wongoswera uchitengerwa doro, wasvika kumba wosvika vana vanongochema, havaendi kuchikoro, future yevana hautombozivi kuti ichava chii. Kuno takadzidzisa vana, tine vana vakadzidza isu. Patiko nevarita basa rokuvaka kuno kuSouth Africa, kuzodzidzira basa, kuzoita basa raasina kudzidzira, achikanya madhaka munhu wakamudzidzisa mabasa anokuita akanaka anofanira kuti mwana ange achiita. Hatisi kuti kuvaka hakuna kunaka, kuvaka kwakanaka, ibasa rakanaka chose, but rinoda riri rawakaendera kuchikoro. Vana vari kungotambura, vana vari kungoona nhamo, vana hapana chavana, hatichazivi kuti future yavo inoti chii. What is our future saying? Imi vakomana vari kuita nharo imi muchiti 2030 future ya iri kuti chinyi? Imi muri kuona sokuti kudii? Tinosvika rini? Zvichava sei? Do you know kuti kunyika dzakanaka, mirai timbokuudzai vari kuita nharo, kunyika dzine economy iri stable, unoisa mari kubhengi
uchinda uchinoitora yabereka. Ndozvatakachirarama tichiita isusu. Tichitanga kusenza taisenza tichitobhenga mari. Waitotambira mari yako iri 350 zimudhora. Wobva waendesa kubhengi wotozoitora yawanda. Kana waitozoendesa kuPOSB ukaita gore usina kuitora, you are going to be surprised. Waisa $100 uchindowana 1000. Ndo economy yatinoda, ndozvatinongoda chete. Hatisi kuti vanhu ava ngavasaita mari. Vanhu ngavaite mari. Wande vanhu kutoti vaite mari vachitoverengwa kuti kune muZimbabwe mune vanhu vane mari. But ngadzive mari dzakangoitawo straight forward semari dzana masiwa idzi. Kuti nyatsoona kuti akaita business rake zvinhu mari iri kubuda. Kwete kungoti zvese zvinofana kuti mari iite economy ive stable zvoramba. Aiwa, hazvisi zvatinoda izvi. Musatoona sevanhu vano jealous boy. But tinoziva kuti zvinhu zvinofana kufamba sei. This is the reason why muchiona tichiramba tichiita setiri kupopota, setiri kurwa, setiri kudini. Nyaya yedu iyoyo ndiyoyo. Imi musa chichimbomirai. Makabvira rini konawo madhara iwayaya. Hamudi kumboonawo zvitsva makaita sei. Munongoitawo sokuti makapata vakomana imi. Hakuna kupata mani imi vakomana imi. Hakuna kupusa. Tikuda kuti timumboona nyika inonzi nyika. Mirai muione. Chimbogarai pasi, mugare pasi, musiyane nemadhara. Muone kuti tinoisvitsa papi. Kutora kuti siyana nemadhara akapata, hatisi kureva kuti siyana nemadhara ese. Siyana nemadhara akapata. Muone kuti zvinondoperera papi. Kana mukanakirwa dzikaita, ngatingoti dzaita idzo 10 years dziri kuda kurehwa nevakomana. Mukadziravira imi 10 years idzodzo. Mukazonzwa unoti pamberi nezano munomurowa nematemo imi. Because zano ndiyo yakaora. Vanhu havana kuora bo. Chakaora izano because izvi yakatodzidzisa vanhu zvupenyu hwokuti kana ikaramba yakadero nyika inotozosvika pakuvharwa. Muda kuti tivharirwe nyika, vamwe vese vati hatichadzidza neZimbabwe. Mukafara musina mari yenyu chaizvo shuwa, kufara muine zigi risingaoneki. Makaita sei imi vakomana imi? What's your plan? Njere dzenyu dzakaita sei? What is in your mind? Ufara kuchitofarira chaizvo uri baba vari nomusha wavo uchiti hauna ng'ombe dzako pamba unongoita dzokukumbira chete. Ng'ombe dzokukwereta every year. And you are happy, you are comfortable with that. Mukadzi akatoda kuti baba gore rino zvatarima kudai regai titengese ombesa idzi titenge ng'ombe kedu yotoita hondo mumba kuti uri kuda kutenga mombe why? Makaita seiko vakomana imi? Zvinhu zviri kuda kuitika muri kuzvinzwisisa here? Pane nyaya yatiri kutaura munopanzwa here kana kuti muri kungoti because muri kurarama muri vatatu, muchingorarama muri vatatu, wakaiona nyika inorarama nevanhu 5. Mutsvangwa ziyambe nakazembe newewe amene umwe wacho garwe naiye mudhara nemhuri yake. Nechii chimai chemanga chokwana mutoko chinenge chakafa njere ichi. Mai vasina njere vanotuka vana vomustriti ava. Makaita sei mimi munoda kurarama muri 5? Kutoti nangwe muchitaura zvana mbuya nehanda, mutaura mbuya nehanda vari pavari papapa nemafiri avakaita vachiziva kuti goridhe riri kututwa richiinda kunze vachizviramba. Nhasi vanofungidzira kuti unofungidzira vanozvitendera izvozvo kuti imi muchitora futi goridhe muchindopa varongo vaya vavakasiya vavakaramba. Vaizviramba vana mbuya nehanda, ndosaka vakati mapfupa edu achamuka. Vaiziva kuti kune ufumi hwavo huri kuinda for free. Kukundwa nanambuya nehanda vakafa vasati vaziva nekukosha kwaro kuti rinokosha richisvika papi. Vaingoziva kuti rinoitwa trade, uchitengesa nezviyo uchipiwa goridhe vachigadzira zvuma. Vasati vaziva kuti kune zvimwe zvese zvakawanda zvinoitika izvi zvaisai zvazikamwa. But imi mapinda muupenyu hwamazuva ano munoziva maakuziva kukosha kwaro nezvese. But you still want to take it out musina kana chinobuda chinouya munyika. Makamboita sei chaizvo mapana imi?